Welcome back to Secrets and Confessions na Mkoma Honest ngatipinda mwenye yedu yokutanga. I am a married man with 5 kids, 4 girls and the last born who is a son. Mwana wangu musikana firstborn akametiswa mukoma nakaramba ndakazvitambira andinakana kumupopotera takagara akazonetsana neyoung sister yake akanwa 2 mapilitsi egonzo takamhanya naye kuchipatara akabatsirika but mwana akafira mudumbu waainge akatakura akabuda akafa panguva dzekuzvarwa. So takagara 3 months akazowana basa ndikagara naye pasi ndichimuonesa kuti usazobatwa nemweya wezvawakaita futi hazvina kunaka. Ndaimuudza mune zvakanaka akabva aita hasha akatanga kutokwidza voice achichema. Mai vake vakapinda mumba matainge tiri vakabvunza kuti kochii. Ndikawatsanangurira kuti ndo zvandanga ndichiudza mwana kutondipopotera ndakangonyarara zvangu. So paakazoenda kubasa akabva andibloka akadzoka akuenda kuSA kuCape Town. Nanhasi handitaudzane naye mwana wangu anongotaura namai vake at least 3 times a day. Vanin'ina vake vese haatombode kunzwa nezvavo uye hama dzangu dzose haatombotaure nadzo. Akataudzwa anongoblutika zvake onyarara. Ndiyo nyaya yangu iri kundidya mwoyo. Ndinobatsirika sei vehama? Vashungurudzika. Ngatibatsiranei navo mucomment section tichienda pane imwe nyaya inotevera. Mudzimai wangu chero ndikamutadzira sei haataure acheme anongonditarisa onyarara zvake. Asi ndakazobata dhayari rake ndikaona ndichitukwa nezvinyadzi. Ndingaite sei naye munhu uyu? Anondishaudha kudai. Anodini kungondituka pacho patinenge takonana ipapo. Ndobva ndagara ndaziva kuti ndizvo zvaainazvo pamwoyo. Kundituka nezvemburugwa mangu. Beta aende zvake because anogona kundiisira poison. Munhu akadai munoti kudini vehama nenyaya yangu yandiinayo iyi? Matambudziko anosiyana. Zvinhu zvatinenge tiinazvo mukurarama zvakangowanda zvakasiyana siyana. Murume wangu akaenda Joni 15 years ago akandisiya nevana 4. Ndakararama nemari ichokuriritira vana kuti vaende kuchikoro. Vana vakapedza vaine mabasa avo izvezvi vakandivakira imba yangu 3 rooms. Murume haana kumbobvira adzoka asi akasvika kuswera zuro aine mukadzi nevana 3 ari kuti uyu mukadzi wake wemhiri ende atouya kuzogara neni paimba iyoyo yandakavakirwa nevana vangu. Imba yakatisiya tiri yakatowa kudona chaiko kudhara tikatotanga kuvaka imwe panyowani. Ari kuda kumanikidza kugara nemhuri yake mumba mangu yandakavakirwa nevana vangu. Naye ari kuti vana vacho ndevakewo. Apa mukadzi wacho haana matyira kutobata poto dzangu. Ini ndakamirira vana vangu kuti vauye this weekend asi ndafunga kundomang'ara kwaSabhuku ndinzwewo pfungwa dzavo. Vane maideas please ngavambondibatsirewo for now ndisati ndaita zvandiri kufunga. Ndo nyaya yavatete vedu vari kuti murume akambonogara Joni then akabva adzoka aine mumwe mukadzi nemhuri which means kuti patori nevana kaapa. Nyaya yavo yakatiomei. Tichienda pane imwe nyaya inotevera. I'm a lady aged 35 years old. Ndogara kuMozambique. Nyaya yangu yakamira yakadai. Avo vandakusenderai mukoma vari papicture ndimukoma wemurume wangu vanova ndivo bamukuru. Murume wangu akafa 2024. Mafiro akaita zvaive zvisina kujeka. Akarwara akafira kumba kwabamukuru vanova mukoma wake wekwabamukuru. Saka veukama naamwene vangu nekufamba wavo vanoti murume uyu ari papicture yandakupai ane zvaakaita munin'ina achida kuwana kutora imba yemadzisekuru iri kuHighfield. So ini nekunzwawo so ana mama vakafamba vakaitawo zvavakaita. Murume uyu akatanga kumukirwa ngozi nemurume wangu. Ini zvese izvi ndaisazviziva semuroora kana kuti ana mama vainge vafamba. Saka iyewo nenyanga yake yaakaenda akaudzwa kuti the only way yekuvhara mufi kuti asakumukire kurara nemukadzi wake. Kana warara nemukadzi wake wotora mbeu yake n'anga ndo yaizoita kuti mufi atange kumukira inini asiyane nabamukuru ava. So bamukuru vakatsvaga namba yangu vakanditanga. Iniwo ndaive ndagara ndichivada semunhu ane tumari and kambani yake kuMozambique. Ende ndaida futi kuti asandidzinge pamba yekuHighfield nekuti ndiye anga asara ari baba ipapo. Ana amwene handina kuvaudza. Ndakangosendwa mari ndokuenda kuMaputo
nevana vangu too. Takagara long time achindibata zvakanaka. Vana vangu ainge achivabata sevana vake. Amwene vangu havana kubvira vaziva zvaiitika kusvika nhau yazotangira paakatora mbeu yangu achienda nayo kune imwe n'anga yake kuMozambique kwadawakatiri. Yaive yamuudza kuti adanana nene. Kubva ipapo handina kubvira ndazowana hope. Ndinongorota my late husband achindirwisa. Dzimwe nguva ndinopepuka ndava kurova vana zvibhakera or anyone anenge akarara padhuze neni. Ndichiudzawo kababa mudiki kangu kuti ndiri kurota mukoma wako kakabva kanditi, ko vanogokunetsereiko mukoma? Kadii kunetsa mukoma avo vekuMozambique vanova ndivo vakavauraya. Ndakabva ndatanga kuita mubvunzo muzhinji kuti nditaure kuti ndiri kugara namukoma ivavo zvisaite so. Handisi kuziva kuti ndodini kuti ndibatsirikane. Ndakazofambawo kune vamwe madzibaba kuti ndinge ndichizobatsirika. Ndo vakazonditsanangurira nhau yose iyi pachena, asi hapana chiri kuchinja kubvira zvavakatanga kundibatsira. Please help. Ndodiwi for now ndiwane kubatsirika. Ndatambura. Vakoma nevanin'ina havasonzwirana tsitsi zveshuwa. Ngatinzwei nyaya inotevera. Mwoyo wangu wakatsemuka. Murume wangu nditruck driver indogara kumusha kwaChirumanzi. Iye anokrosa border kumba anogona kuvata kamwe pa3 months. Zvese izvi ndakazvigamuchira nekuda kwekuti ibasa. Murume wangu chokwadi chazondigwadza ndechekuti makore ese aya murume wangu akaenda nemunin'ina wangu achiti ndawanira munin'ina wako basa kuSouth Africa. Pasina 6 months kwakuuya shoko rekuti mainini vawanikwa asi murume wavo nditruck driver. Ndakangoti pamwe iconnection yainge yabva kuna baba mukuru. Yes, samukuru vakatumwa nemari yekubvisira takatoenda, asi shoko rakanzi murume wacho atadza kuuya nekuda kwebasa. Asi ini nemurume wangu tisi taitovapo neshamwari yavo vachitotamba chikwasha. Vakasara vakandogara kuHarare kwemwedzi. Since murume wangu aivapa off kukangonzi ndiko kwavanorenda nemurume wake. Vakazosvika pakudzokera kuSouth Africa vese handina kumbofunga zvakawanda plus trust pamurume wangu nemwana waamai vangu ndaiva nayo. This week ndo pakuchibuda chokwadi after kwaitwa this much and much kuSouth Africa kwavanogara. Vakasvikiwa ndo kuchibuda kuti munin'ina wangu pese apa aigara nemurume wangu vaitova nevana 2 vari vese. Apa vakuda kuchiuyiswa pamba panova ndipo pandinogara inini. Ndozvitambira sei zvakadai. Ndo introduction yandakapiwa. Kwakupiwa mombe yesori. Please ndokumbirawo help yenyu kuti nyaya iyi ndingaigamuchirawo sei. Pari zvino ndiri kuhwa sendinotsva. Mwana waamai vangu same mother same father here kundibaya nerakagomara. Ndine brother yangu yakaroora kwaMurewa, saka togara tose kuWaterfalls. Mushure mekunge mai guru vaita mwana mucheche pakazodanwa bamunini hanzvadzi yaamai guru kuti auye kuzogara nesu achienda kubasa sezvo brother yangu yakanga yamuwanira kwekushanda. Bamunini vakauya tikagara bhoo zvedu tiri pamwe chete. Mukufamba kwenguva takatanga kuita nyaya dzainakidza nabamunini kusvika tazosvika pakuvaka bonde. Kutaura kuno ndine pamuviri pane mwedzi 3. Saka mukoma vangu ndakavaudza vari kuti hazviite kuti iwe uroorwe kusemusha kwandakanorora inini. Ndinokumbira kubvunza kuti pachivanhu chedu pane zvinoyera here kuroorwa kwakaroora blaz vangu, cause inini nemufesi wangu uyu tinodanana ende ndakatonyura zvekudaro. Garisanai mune zvakanaka. Muri kuitana seiko mudzimba umu? Ngatinzwe nyaya iyi. Ndaigara ndichikwadaburwa nemurume madiro aJeorgina chaiwo. Aita akabva kuBhawa akadhakwa aisheedzera achiri kugedhi kuti vauya baba vepano aisangana nevana pamusuwo chiri chipitipiti kutiza mumba. Ndikadawo kuti nditaure aingodeedzera kuti pasi ini ndobva ndatopfugama kana kurara kana kungogwadama ndiri pasi ipapo. Aibva atanga kubvunza kuti wanga uchitaura nani wakamira apo ziso rakaita red nehasha. Ndikada kuti ndidaire aibva atanga kundirova. Hapana chaasina kudzidzira pandiri. Taekwondo, kung fu
helicopter style nemazhaba akandiita dzose, vana vachingochema vari mumadziro. Kana aneta unovata achinyatsonzwa kuti ishumba chaiyo. Zvino rimwe dhei akati, regai andiregedzere chibhakera ndokunzvenga. Baba iwe achibva anondinya madziro asina kuplastiwa, akatyoka zvimino zvese zviri 4 zvikabuda mabhonzo. Mhere yaakaridza ndakavhunduka ndikabuda mumba ndichitiza. Akabvisa bhande muchiuno akasunga paruoko, anga akuita kunge akurasika njere. Ndopa akatangira mhepo dzese, ruoko harichanyatsoshandei. Ndakatanga kuchimurova ndini manje almost daily pamberi pevana vake sezvaaindiita. Dzimwe nguva ndinomubhurira mubedroom. Nezuva ndakamuti fanobika, kana akabika handidye. Ndinomutuka kuti kubika here uku, soti kwayo madomasi kwawo, roiko kwayo, kana imbwa inodya here izvi. Akati kana ichida inodya, asi kana isingade inongoregedza. Ndikamuti une pamuromo. Ndakamuvedzenga nemupama yemavharadhongi. Akati ngondo negotsi. Ndopandakanzwa munin'ina wake achiti tisvikewo. Ndikamuti pukuta musodzi udavire mwana wamai vako. Akadavira nezwi remunhu ari kuda kuchema. Vachingopinda akaibongomora mhere akati, ukandisiya pano unenge waita utsinye mwana waamai vangu. Ndingapondwe muriko hama dzese. Ndibetserewo guys. Ndakazonyanya kupfurikidza here, but ndaiita nekuda kwehasha yerevenge yezvaaisigara achindiita pamberi pevana vangu. Can you help me kuti ndakakanganisa papi, oro ndo chaizvo zvaainge achideserve? Yeah, zvine nharo. Some of the stories guys dzinenge dzakasendwa kudhara, so ndinonge ndichingokandawo 1 yamanje manje ndombotorawo imwe yakudhara. So I read another message. It was a comment mcomment section ichindibvunza kuti ichitaura kuti nyaya yamuri kuverenga takamboinzwa kwakati. So pamwe pacho ndinenge ndisiri kutoziva kuti kana munhu achinge andisendera nyaya anogona kuiendesawo kumwe. So the story it goes like this. Mukoma muri sei yenyu? Ini ndinodawo kureurura zvakaitika muupenyu hwangu ndichikura, zvinova zvinhu zviri kundishungurudza nanhasi uno mukoma. Ndiri mukadzi ane makore 56. Zvinoreva kuti ndakura ndava kutomirira nguva yamusiki. Zvino inini handifunge kuti denga ndorionawo kubudikidza nemabasa angu akaipa andakaita kubva mukukura kwangu. Inini ndakakura ndichigara nevabereki vangu. Ndaive ndakabarwa ndiri zai regondo, kureva kuti ndaive ini ndoga mumba medu. Zvinonzi amai vakazotanga kurwara vakabviswa chibereko, saka havana kuzokwanisa kuita umwe mwana kunze kwangu. Zvinotaura kunzi amai pavakaona kuti ndizvo zvavepo, vakaziva kuti murume wavo anogona kuzovashungurudza achinotsvaga vana kunze. Hanzi vakaenda kun'anga uko kwavakanopiwa mishonga yeuroi nekudyisa baba. Zvino inini mukukura kwangu ndaidiwa zvekuti nevabereki vangu. Vabereki vangu vaive nemari yakawanda chaizvo nekuti baba vaive loya vese naamai. Saka ndakadzidzawo zvikoro zvaidhura zvisingaiti, uye ndaiva ndine nungo. Handina chandaigona nekuti ndakakura ndichiitirwa zvese nemameidzi. Ndakakura ndichingonzi nevanhu ndine utsinye. Ameno nei. Ndakazoti ndapedza chikoro ndikaitawo nursing. Ndakazotanga kufambidzana nevamwe doctor vaive neprivate hospital yavo, kureva mari yainge itoripo zvekudaro kuna baba ava. Takawirirana kusvika vatonondiroora. Vabereki vakafara zvekurevesa chaiko. Ndakati ndapinda mumhuri mavo vakandifarira zvekuti, asi hondo yakazotanga mwana ave kuramba kubata. Ndopa ndakatanga kuvengwa nehama dzemurume ndakungobvunzwa kunzi, saka mari iyi munoda kuidya mega pasina mwana? Kikiki haya, as if kumba kwedu kusina mari. Vaijairira kane vanhu ava. Ndini uyo ndakananga kunoudza amai vangu kuti ndo zvakuitika kune hama dzemurume wangu. Amai vakati, zvidiki izvi mwanangu, ukuti sei baba vako vachindida inini? Ndakangovaitira mwana 1 anova iwewe chete. Ndo pandakatanga kuona kuti something is wrong, because madirwo aitwa amai vangu nababa so. Amai vaitoita zvikomba asi vasingarambwe henyu vedare. Amai vakabva vaenda nene kune vamwe sekuru vaiita zvemushonga. Sekuru vaya vakati, tanga warara neni ndochizokupa mishonga. Amai vakati, ita
zvataurwa kana uchida imba yako. Ndakarara nasekuru vaye ndikapiwa mushonga wekunodyisa mhuri yese. Zvino nhamo yanga yave pakuti ndovadyisa sei neuwandu hwavo. Zvisinei, kumusha kwakaita kafunction kemhuri ndikaendawo nemamaids angu 2. Zvisinei, ndivo vakanzi vabike. Ndakabva ndawana chance yekuita madeals nawo ndikanyebera kuti imbobvai pano 2 minutes kumapoto. Ndikabva ndamwaya mishonga iye mumuriwo wainge uchazodyiwa nemunhu wese including mama nemamaids acho. Aya, regai ndiseke hangu kikikikiki. Takati tadzoka kumba, vedu we, ndakatanga kudiwa nemurume zvise nemhuri iye, kuita zvinamira chaiko. Mari dzemurume ndindakange ndave kutonga. Zvaingoita amai vangu zvino ndazoerekana ndave nenhumbu apa yaenderana nemazuva nepandakasangana nasekuru vaye vekundibatsira. Veduwe, ndakanoudza amai vakati hazvina basa. Mwana uyu akasvika pakuzvarwa, ndakabva ndawedzera kudiwa, asi inini ndainyatsoziva kuti mwana wangu uyu haasi wemuno mumusha. Zvaingondidya mwoyo. Ndakazoita vamwe vana 4 ava vanonyatsoziva kuti ndive murume wangu. Zvino mwana uye akura akuitawo zveun'anga. Veduwe, vamwe 4 ndovari kuita zvine musoro. Zvino amai vangu vakazoti vafa, ndakasiyirwa tswanda yeuroi yadai kunditambudza, nekuti pese pandaibatira mwana kuchipatara kumurapa mwana iyeye anofa ndotomudya. Zvino veduwe, vana vaye vave kundimukira zuva nezuva. At first zvainakidza, handidi kunyeba nekuti taive takawanda nemasatanist vaizviita. Zvino iko zvino vana vaye vakundishungurudza. Handirare, vese vakafirwa nevana vavo. Nditi sori zvenyu mufunge, ndiregererewo mhuri yeZimbabwe, musanditukewo, ndoda rubatsiro. Zvakaoma. It was a bit long nyaya yacho, but inenge ine maloopholes. Pane zvimwe zvezvinhu zvinenge zvisina kunyatsa kubuditswa pachena. Pane zvinhu zvakawanda zvandaverenga imomo zvandapika kuti hazvisi kunyatsa kubuditsa pfungwa chaiyo kuti chaizvo zvakafamba sei. Please, kana muchisenda nyaya dzenyu, try by all means to get into full details kuitira vamwe kuti vanyatsa kunzwisisa mugozowana kubatsirwa mune zvakanaka. Mukoma, makadii henyu? Ndiri kurwadziwa mukoma, izvezvi ndine musodzi pamatama. Ndiri musikana nemakore 26. Munongozivawo mukoma pazera iri. Vazhinji vatori nevana 2, ine handina kana mwana. Zita muchanditi Meli. Ndakakurawo zvakanaka naambuya nasekuru. Vabereki vangu vainzi vakashayika ndiri mucheche. Handina hangu chandaishayiwa, ndaidiwa nemunhu wese mumusha umu. Ndaiita kubatwa sezai chairo. Hapana waisaziva, even kuchikoro chaiko vaitoziva kuti handirohwe kana ka 1. Ndakati ndava musekondari ndakatanga kunotisa kuti something is wrong with me. Ndaiti ndakarara mukoma, ndaiita bonde kuhope zvainakidza. Asi ini ndaive virgin cause ndakanga ndisati kana ndaziva murume. Zvino ndaiona amwe mafriends angu vachipfimbwa mukoma vachiita vakomana, asi zvaisanyanya kundidya hangu moyo nekuti ndaida zvechikoro. But ndainge ndakaita kutonaka kutodarika chikoro chese chaicho pamacompetition ebeauty school. Ndini ndaitora every year, but handina kubvira ndangonziwo nemunhu ndokuda. Aiwa, izvozvo hazvina kumbobvira zvakaitika. Zvino takazotopedza zvechikoro, vamwe vangu vakaroorwa, vamwe vakaenda kumabasa, but inini ndaisabvumirwa kana kudii, uye pamba pedu taiva namaid, saka handina kana zvandaiswera ndichiita. Ndakazoudza mbuya kuti ndikuda kuenda kubasa. Vakati, kunoitei iwe? Chii chauri kushaya apa? Hauzive here kuti uri mukadzi wemunhu? Ndikati yezvo. Ko ambuya muri kuti kudii? Vakakosora vakati, ndikufunga kuti ndikutaura nemumwe munhu. Kwakukura chaiko uku muzukuru. Zvakatombondidya mwoyo. Ndikati sezvo vari gogo vachindida, hapana chakaipa chavangamboite pandiri. Hope dziye dzakatanga kuita wese. Ndakugara pamba, ndaitomuka ndakazara urume. Ndakazoti rimwe day so ndikaudza ambuya. Vakati asi hazvinakidze here kuhope kwacho. Ndikati, ambuya, chii chamuri kutaura? Vakati, hani ndiri kujoka newe here muzukuru wangu? Ndakazvidya futi mwoyo. Ndakazoti ndatumwa kumashops, dhumadhumwa nemumwe mufesi aive achiratidza kuti abva toners uye ari kunhuhwirira mari. Ndiye akava the first person kundipfimawo
ndikabva ndabvuma same time kozi zvinhu zvandainge ndichishuwira for nguva yakatoti rebei. Takazotanga kudanana mukoma. Zvino rimwe zuva mukomana akazama kurara neni akati baby ko hauna chinhu wane. Ndikati what? Ini ndikuchiona. Akabva ati pauri pane chivanhu handei kunobatsirwa nemukomana uye. Takaenda kwevamwe madzibaba so ndichingosvika vakati musikana haubvumirwe kuroorwa oro kurara nemurume because wakatipiswa ngozi mumusha maugere. Ndikati madzibaba handisi kunzwisisa. Vakati vanhu vaunogara navo hadzizi hama dzako. Ndikanzi baba naamai vako vapenyu. Mukoma ndakafenda ndikamutswa. Ndikanzi baba vako vakauraya mwanakomana wemumusha maugere aidiwa zvekuti nehama dzake dzese. Zvino pavakazvarwa iwewe ngozi yakati inoda mwana musikana achangozvarwa ndiye achakura akamiririra inini uye ari mukadzi wangu. Ini ndakachema mukoma kukoma zvekurevesa. Madzibaba vakati amai nababa vako nehama dzako vapenyu but iwewe watove mwana wemumusha umu nekuti uri mukadzi wengozi. Inga wani gogo vako vaigara kukuudza wani. Mukoma ndoitawo sei nawo? Ndapererwa ndikungochema handina kana pekutangira. Ndovabvunza ndichiti nhai veduwe. Mukomana akabva atondirama ndikafunga kuzviuraya. Why nhai baba vangu naamai makandirasa uye why nhai gogo nasekuru musina kundudza chokwadi muchiita sekunge munondida. Mukoma ndibvunzirewo kune vanoziva kuti ndoita sei nesituation yangu iyi. Zvakaoma. My first time ndichinzwa nyaya yakadai. Zvinogumbura, zvinosiririsa. Basi ngatitaurei navo mucomment section vaone kubatsirika. Zvinombofamba sei kunyaya dzengozi idzi? But kuti munhu waakuda kunosvika pakurasangana naye pabonde waona kuti sikarudzi yake inenge isipo. Chivanhu chakakura chaizvo. Makadii zvenyu? Nyaya yangu yakamira yakadai. Ndakadana nemukomana wangu it was 2024 October. Tikafambidzana takaronga kuroora na 2025 May. Takazonetsana ndokubva tasiyana cause hapana hama yake yandaiziva. Takagara takadaro hapana aiona mumwe. Then musi wa 25 December 2025 takazosangana uri musi weChristmas. Tikataura akati ndokumbirawo regerero. Ndakaona kuti ndini ndakabhaisa. Ndakamboramba akachema akati ndakutoda kuti uchiziva hama dzangu. Kubva ipapo taitaura tikazotaurana pafoni takazonoonana paNew Year. Vanoenda shop kumaarea ekwedu. Takazoonesana paground musi wa8 January. Akati ndoda kuti tiende kumba oro woenda natete. Iye akaenda. Ndakazoenda natete musi wa 12 January. Takaenda kumba akazondibvunza kuti wazvionawo sei? Ndikati zvese bo. Akati waiti unoda kuenda kubasa this April hazvibude nekuti tinenge tava kugara tese. So ndakazomuti ndiende hangu izvezvo. Ndikaenda musi wa 1 February. Akati uya paweekend. Ndikati mari hapana. Akati ndokupa kuno. Ndakaenda iye Saturday. Ndikati mari yekuzodzokeresa handina saka uchazondipira ikoko. Ndikati ndauya kamari kaye. Akati nawo handina yakaparadzana mushopu maiva nenoise. Kwakugara zvangu panze. Mushopu makapinda mumwe musikana. Aya mashopu aya ekumusha ekuti unotenga uri kuseri. Ndakuda kupinda mushopu mainge musina kana munhu. Nezvivindi ndakapinda kurumu yekuseri. Svikei ndakavaona vakamira mukomana uyu nemumwe musikana ainge achida kutenga uya. Ndakakwanisa kungoti ndipowo mari yangu yebhazi ndiende. Akabva aenda kunotora mari. Ndikati kune kamusikana kaye inyaya dzipi dzamanga muchitaura? Nekuti kamusikana aka kanatoziva kuti inini nemukomana uyu tiri kudanana. Akabva andipindura kuti pane nyaya yandiroda kukuudza. Panje mushopu mune noise. Ndobva ati handei kuseri tinotaurira ikoko. Saka nyaya yava apa. Mukomana akazoti ndava kubasa ubvunzirei musikana. Saka watadza kuudza even tete chero mama. Nyaya dzako unopedza wega. Ndikati ndavaudza asi tete vakati handibvunze ndoda kunzwa kubva kune muridzi wenyaya. Mama vakamuti iwewe unounza munhu pamba wapedza woita zvimwe. Kodai usina kumudaidza kaweekend. Aizivei? Akaona kuti ndane support yaamai vake kana kuna nabamukuru
Vana mai guru akabva ati kuna tete, ndini ndakakwidza mama BP ndichingofona. So tete vakabva vadyira, saka kubva atsurwa namama akabva andibloka. Anotsamwei nekuti ndiye ari wrong. Ndodii apa kumba kwavo kune zvinhu zviriko, ndonotora here oro ndombomira nekuti mastatus angu ari kuvhiwa plus tete vakazodzoka back voti vana vekumba kwedu vanoignora zvobhohwa. But ndofanira kunge ndichimupa 3 weeks ndichiona kuti zvinopera sei. Kana kuri kuti haana kuzokutsvaga in 3 weeks, unoenda hako uchinotora zvinhu zvako.